Ndokuchingamdzai zvakare vana vaMwari kuchirongwa chedu chamazuva ose konai pastor. Pachirongwa pano tiri kuedza kubatsirana kupindura mibvunzo yedu gononge tinayo inopindurukawo neumbo hunowanikwa mukati mebhaibheri. Saka sunungukai kutumira mibvunzo yenyu either panhamba dziri pascreen kana panhamba dzinoti 0772918335. Mwari achitibatsira tinobatsirana. Regai tibvunze mibvunzo wabvunzwa neimwe hama yedu panapa. Uri kuti iwo konai pastor, pana Zvakazarurwa 12 vhesi ya12 nemhaka yei Satani akaziviswa nguva asi isu vekuponeswa tisina kuziviswa. Nemhaka yei Mwari akazivisa Satani nguva yekuguma kwenyika isusu asina kutiudza. Right, regai tiverenge Zvakazarurwa 12 vhesi ya12 tozoona kuti ndizvo here Satani akaziviswa isusu tisina. Chapter 12 vhesi ya12 yataurwa, therefore rejoice ye heavens and ye who dwell in them. Woe to the inhabitants of the earth and of the sea, for the devil has come down to you, having great wrath, because he knows that he has a short time. Ndozvika mwana Bible. Bible rikuti Satani anoziva kuti ane nguva pfupi. Saka ndofunga ndopari kuzobva pfungwa yemunhu kuti saka akatoudzwa kuti zviri kupera rini. Kuziva kuti une nguva pfupi nekuziviswa kuti zvinhu zvichaitika rini zvinhu tu zvakasiyana. Otherwise tikangotora pfungwa iyoyo kuti aziviswa nguva zvinoreva kuti nesuwo takaziviswa nguva. Ndoda kuverenga regai nditange kuna vaRoma, not Zvakazarurwa, vaRoma chapter 13 verse 11. Inoti iyo, and that knowing the time, and now it is high time to awake out of sleep, for now is our salvation nearer than when we believed. Hanzi nekuti tinoziva nguva. Animazona mai. Kuti haisiri nguva yekuti tirambe takarara. Nekuti kuponeswa kwedu kwava pedyo kupfuura zvatakatanga kutenda. Hanzi nesuwo totoziva nguva. Kuti nguva yasosara shoma. Haisiri nguva yekukotsira. Yatosara yapfupi kupfuura zvatakatanga kutenda. Saka kuziva nguva nekuziva musuno yaJesu Kristu zvinhu tu zvakatosiyana. Nekuti nguva dzatiri kurarama dzinodzi Jesu Kristu akatotaura nezvadzo. Akatotiyambira ende muno handi yedu pana Mateo 24. Mateo 24 tichatanga kuverenga vhesi ya3 ndozoenda pavhesi ya36. Verse 3. And as he sat upon the Mount of Olives, the disciples came to him privately, saying, tell us, when shall these things be? And what shall be the sign of your coming and of the end of the world? Saka vakaisa zvichaitika rini zvinhu izvi. Ndechipi chichava chiratidzo chekuti kuguma kwasvika. Right? Verse 36. But of that day and hour no one knows, not the angels of heaven, but my Father only. Saka kuziva nguva dzatavari kuti mazuva ekuuya kwaJesu aswedera nekuziva musi unouya Jesu Kristu zvakasiyana. Vadzidzi vakabvunza kuti zvichaitika rini, vachibva vapiwa zviratidzo zvaizovaratidza kuti ndo yanguva yacho yekuti Jesu aapedyo nokuuya. Ndo zvinotaura kuna Luke chapter 21, mukaona izvi zvinhu zvose zvaakuitika chisimudzai meso enyu nekuti kudzikinurwa kwenyu kwaswedera. Ndo kuziva nguva kuri kutaurwa. Even Satani achaona zviri kuitika panyika anoziva kuti yava nguva yekuti kuguma kwava kusvika. Sesuwo tichitaona zviri kuitika panyika tinoziva kuti yava nguva yekuti kuguma kwava kusvika. But hazvirevi kuti tinoziva zuva, hazvirevi kuti Satani anoziva zuva. Panapa parotonzi hakuna anoziva, kunyange ngirozi hadzizivi. Rangarirai Satani ingirozi. Yaitwa ngirozi yaitombwa kudenga ikazopandukira yaMwari ikauya panyika. Saka zvironzi nyange ngirozi dzese hadzizivi. Saka Satani sengirozi haatoziviyo zuva, asi chaanoziva ndechekuti nguva yasara pfupi. Sesuwo tinoziva kuti nguva yasara pfupi. Saka kuziva kuti kwasara nguva pfupi nekuziva musi unouya Jesu zvinhu zviri zvakasiyana, hazvina kufanana. Toda kudai kuti tabatsirikana kana zvisina kunyatsojeka samazuva ose. Sunungukai zvakare kuti tumira mibvunzo muchiti pastor makaita musiyana paduku, nyatsojekesai apa zvinofamba sei, tinobatsirana. Mwari akukomborerei. Amen.